what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe manya dakabatesa tichichingira Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe manya dakabatesa tichichingira Zimbabwe Vakomana vasikana Zimbabwe magorila makomo Thank you for tuning in to Zim Newsbeat TV with Robert Tapfumani. This is the program, The Forgotten Veterans, a program where we trace the footsteps of young men and women who sacrificed their jobs then, who also sacrificed their youthful life. Vamwe vakasiya madzimai nevana vakawanda, kana kuti munhu wese akaenda ndokusiya vabereki. Chinangwa chaive chekuda kusunungura Zimbabwe mushure mekunge vadzvanyirirwa kana kuti varwadziwa neutongi hwevapambevhu. Nekudaro chirongwa chatinogara navo pasi vachitaura nhoroondo yavo yebasa ravakaita mukusunungura nyika ino. Hachisi chirongwa chevakange vakabata pfuti chete. Munonzwa zvakare kuti hondo ibudirire kwakanga kuinana namujibha, vana chimbwido, vabereki nemasvikiro zvakare. Tinoziva kune homwe dzemasvikiro dzaitiwo magandanga akasvika munzvimbo yenyu vaisikopiwa gwara rekuti aiwa muno munzvimbo tine muko wakadai muviri kana mutatu, hamufanira kunge muchiita izvi nezvizvi. Tibatei zvakare, tiuye ikoko tigare nemi pasi titaure. Nhasi tiri kupita shanya kumatepa-tepa uko kwatateera rimwe gamba rakati aiwa inini ndaneta neutongi hwaSmith, regai ndisiye vabereki, regai ndisiye upenyu hwandinawo, ndiende ndinobatanawo nevamwe ndidzoke ndirwire nyika ino. Regai tigare naro pasi titaure tinzwe nhoroondo yegamba iri. Baba, makadi zvinyi? Tinokusimba, makadi yenyu? Tiripo izi kuri sei kuno? Aiwa kunotambwa. Handitika? Kwakadi kwamunobva? Kwatinobva Chando. Chando. Kwese chiko. Handitika? Also kuno kwacho sezvo masvika muchiwo. Zvatigamuchira izvi. Matozviona mega nekuti mapinda muchando. Handitika? Ndikuona nebhachi, ndio mabhachi amaipfeka kakunda. Ndere kuhondo kana takazotengwa mamuno. Aiwa, mamwe acho iwaya. Taiwanzofarira majini. Handitika? Aiwa, tinotenda baba nekuti gamuchira kuno. Tinotenda. Nzvimbo yatiri ndekupi kuno? Kuno kumatepa-tepa. Matepa-tepa. Inonzi matepa-tepa north. Matepa-tepa north. Yes. Bhozi yakakura. Ukaenda kusadhichiwesho niko chimodzi kumatepa-tepa. Ukaenda kubhindura uko niko chimodzi kumatepa-tepa. Handitika? Aiwa, tinotenda baba nekuti gamuchira. Reka tipinde munhoroondo yemukomana wandikutaura naye pazuva ranhasi. Tinotenda. Ndiri kuona kuti kunoku ndakatarisa kumafarms. Yes. Tikura kuti ndofunga makauya panguva yainzi jambanja. Handitika? Asi tira kudzokera kwakazvarirwa mukomana wandikutaura naye kuti akazvarirwa kumusha wekupi uye zvakare mumusha wekwababa wavo mhuri yavo yakamirawo sei? Aiwa, zvinokudzwa. Inini ndinonzi zita rangu riri kumusha chairo Ignatius Muronda. And uyezve handina kuzvarirwa kurefu. Zvinoitika ndozvokuti izvo vanhu kuberekwa kwavanoitwa nomunzvimbo dzavanozorarama vari zvinoda kuenderana. Inini baba vangu vanga vachisenza pano panonzi paChristmas kana kuti paTeregwai. Ndopavaisenza baba vangu inini. Kuma 1950s and from 47
to 50s. Inini ndo pandakaberekerwa ndo pano ukuvhute hwangu. Pano paakrisapa. Ipapa inini pakuberekwa kwatakataitwa ndiniwo chinamba 4 because baba wangu wakatanga nomukomana ndobva apindirira ndobva aita musikana ndobva apindirira ndobva pazoita musikana. Musikana iyeyo akazoteerawo zvakare kuhondo ndichataura nezvake. Ndobva ararama. Ndobva vamutora vachienda kumuraramisa kuna mbuya vake vakabereka amai kuChawanda ndokwavakazoraramira zvokutoti takatokura tisinganyatso kumuziva kuti ndichitoti ndini mukuru. Ignatius wainzi baba vagina ndini mukuru. Saka inini pandakazorwara manje that was 1956 57 baba wangu ndobva vaenda neni kumusha. Pandakaenda kuKaranda iyo iyeyo kuChironga tichataura nezvayo. Ndokubva ndarapwa ndaenda kumusha baba ndobva vazovaka musha ndobva vazorarama takumusha kwedu chaiko kubhuku raChihupi. Tinonzi kwaChihupi. Tikasvika tiri mudunhu raDotito. Mudunhu maDotito imomo tinenge takuita setinoenda kumabvazuva. Tinotofamba almost 11 kilometers from Dotito to Mangare. Then tasvika pamusha pedu panonzi paChihupi. Imomo ana Chihupi ivavo ndivo teteguru redu. VaChihupi ivavo zvakare ndivo vakazvara Vaswera Kenda ndivo vakazozvara Muronda. Saka uyezve zvakamira zvakadaro hazvina kuperera ipapo. Imba yedu isusu ndo inonzi imba yaManyika ari Mutsokoto. Saka natakutaura nezvedzinza redu chairo tinenge tichitaura kuti vana Kanyera, vana Pachanza navana Chahore nana Chimvuri ndo imba yana baba wangu kwana Chihupi. Dzinza rana baba wangu chairo iroro. Saka zvakadaro baba vavaka musha wavo kwaMuronda kana mubhuku raChihupi iroro. Ndobva ndakazokurira ndamwana weimomo. Ndobva ndazoenda kuchikoro. That was 1963, 63, 64, 65, 66, 67 ndiri paTsengurwe. Right, zvadaro 67 iyeyo na 68 69 tapedza kwakaita remove from standard to grades. Ndofunga kuti machanges yanga yakiitika kuMinister of Education. Vana Smith vachiri kutonga 70 mashure makore mashomani yandisina kunyatsodoma nezvayo kumashure uku kwakwane politics. ZAPU ichi movement iri mumamisha medu. Vana Comrade Gaseke ivavo sekutaura kwandazvimbozviita kuti ndivo vamwe maactivities ndokuita vana baba wedu futi vanga vari vamwe vanhu ivavo. Saka munguva iyoyo tichikura takadaro nozvaiitika munguva iyoyo zvakabva zvati takatakuita sekunge tiri kutozvinzwisisawo nokuzviziva kuti kune zviri kuitika munyika. Takutoziva kutoti ava vana vaeni vakati dzvanyirira munyika yedu. Nyika yedu hainzi Rhodesia inonzi Zimbabwe sekutaura kwavanga vachitiitira madzibereki yedu. Ende makore iwayo ndichiri kurimemba 1964 and 5 ndara wangu wakatombosungirwa nyaya dzezvematongerwo enyika iyoyo pamwe chete nevamwe sekuru hanzvadzi kwakaroora baba mukuru mukoma wababa. Vakatosungwa vakatoenda kunodhitenwa. Then zvadaro ipapo pfungwa dzedu dzakatanga kuvhurika bichana kusvika tanyatso kuona kuti tiri kurarama munyika youdzvanyiriri.
mazvinzwa ka Yes. sokuti kana zvese zvatakati tichiita chikoro zvanga zviri zvokutoziva kutoti zvakati in fact vabereki vakadzvanyirirwa right. Ndinofanira kubata mese makatiita kuti tivhurike njere. Gore ra 1966 kana ndisingakanganise inini gore ra 1966 divi rokuManicaland province o Marsh East province kwakaita sabotage yakaitwa nana Mnangagwa. Kusungwa kwavo kwese takakunzwa because kwaiuya maAfrican Times tichiverenga tichinyatsonzwisisa kuti zvinhu zvakamira so. Kusungwa kwana Edison Story vachitenwa kwana ku South Africa zvese takachizviziva takachita kuzviziva tichinyatsotonzwa kutoti izvo shuwa vanhu vatema vari kuita sei kufa kwaParere Nyatwa. Ndikuda kutaura zvandakanga tichiverenga maAfrican Times paBulawayo tinozviziva takanga taakuzviziva. Tichienderera mberi nokudaro upenyu hwevanhu vatema tanga taakunyatsoziva kutoti izvo shuwa vanhu vatema vakadzvanyirirwa right. Iyo nhenikiri Moscow taitovhura Moscow iyoiyo tumaredhiyo twatatinato tichitonzwa zviri kutaurwa neiri ZAP vachitaura vachinyatso kutaura vachiopoza utongi hwevachena right. Munguva iyoyo kwakaitika zvakawanda. Mombe dzevanhu vatema dzaitorwa dzichienda kunotengeswa nemapuraizi ari pasi pasi. Dzimwe dzacho taitotinha ndisu tichiendesa dzina baba endesai mombe kumaketi muende kuchikoro mazvinzwa ka. Saka zvese zvaitivhura njere. Kuzoti 1970 sekuru vakasungwa nababa vaye nemumwe mukwasha wangu inini ndokubva vaita se vangonyangadika muarea. Ndokubva takungonzwa tinzi Staira ichimunondo vakabuda. Saka zvazvingaburitswe asi maingozvizivira mega nekuti izvi ndozvikiitika zvizezewa. 2 muna pamwe chete naiva Timothy Kagodora ivavo zvaitonge zvakadaro. Then gurupu rechipiri ndobva kwazouya vana Mike Chimunondo anova mukwasha wangu inini muningina waSaira uya nana John Chimunondo nanani vese vavo ndobva vabuda. That was 71. Ndokubva tatoona kuti isusu tasarira naye but mumwoyo usoka tanga taane moto usingaite motive yanga tanayo yanga iri kuti dai ndangoendawo right. Makore mashure yacho iwayo ndobva tanzwa kuti paMultena farm kuCentenary something like menzi Multena farm yainzi handichaziva zita racho yatakwa nhamba yanga yarohwa nana Comrade Solomon Mujuru nana Sheba Gava nana Nekiri vana Comrade vamwe vatichaziva zvedu mazita. Ndobva tatonzwa mafeelings edu kuti chokwadi hondo iri kurwiwa. Ndobva tambogara togara kuzoti 72 end of 72 that was 24 indakabuda 24 December 1972. Pamwe chete nomwe mukwasha wangu mukoma wamukwasha wangu and Lamek no vamwewo vatakabuda navo muarea imomo
ndobva taenda kuhondo. In fact mazuva iwayo makomuredzi vangu vakunzwi apo nepapo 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 vasingaonekere. Ndobva tatakurwa nana Comrade Cuthbert Chimedza nana Mukudo nana Sifas. Ndobva taenda kuhondo 24 December. Shuli takafamba ende tanyatsokuona kuti panapa tasaina zvokuenda. Ndobva taenda kuborder. Tasvika ikoko ndobva takrosa border. Takrosa border sevanhu tanga tisingazivi because tainzi tiri kuenda pabhesi rakati, saka taifunga kuti imistake yokuti vari kuti pabhesi, taitofunga kuti vari kuti pabhazi. Kuenda pabhasi rakati. Pabhasi tifunga kuti kwira bhazi titiende kupi kuMozambique. Ya takakrosa nerikiri Mukumbura. Takrosa border. Ringori ziground kwete zvanga waita zvezvokuti yanga yafenzerwa. Ziground kuti vanhu vanongopozhora pese pese. Ndobva tasvika pabhesi ropainzi paTeresera. Tasvika pabhesi ipapo papa nemakamarada. Ndobva vatakuadhireswa nemakamarada vakutaura nechimutauro wavo. Kanzi mezvo makamarada munofana kunge muchiuya nevanhu vari genuine, because vamwe venyu vari kuzotiza vachienda kunotengesa vachitengesa mabhesi edu. Saka mukange maita izvozvo zvechokwadi tinokuurayai. Ndikabva tati ma1 year yatanga. Zvisinei hatina kuita give up. Takaramba takashinga. Ndobva tafamba ndokufamba. Ipapo nguva iyo mvura yainaya. Ndobva tasvika pakambototo. Mukati imomo ma1 yanga yatanga because kudya kwangu kuchinetsa. KuMozambique vanga mamasizi avo anga asina kuita sezvakakuno kuZimbabwe kuti vanenge vari mavillages. Vanga vatotora mamasizi avo vachigara nawo musango. Saka muvengi anga akutoti kana paunosangana nopovhu yavo iyoyo vanotoatanga. Vachitonyatsoudza kuti ma-enemies. Then ipapo ndofunga kuti takagara almost 3 days. Ndobva tagara ipapo 3 days. Takazosiya mumwe wedu wandichiri kurememba ainzi Amos. Vabatwa nechirwere chekorera because mvura yakatinaya ende uyezve zvasina kumira zvakanaka. Ndobva taenda tobva tazonzwa kuti pakambototo pakatakwa tatoenda. Ndobva tasvika parimwe bhesi zvakare ranga richinzi paChamboko pamberi. Ndobva takemba mama muna January 73. January 73. Takafamba tichifamba machallenges enzara. Hapana pamwe pavanga vachiti apa ndopavanoonekera pavanoti vanoenda kunoti tipewe chikafu kwete. Because chikafu chamaitoti kana muchibva ikoko vaitoorganiza chikafu kumasi yedu yemuZimbabwe munomu. Mototakura tumatsapo but handi mese munenge muchichidya nokuti vanhu vanenge vakawanda. For instance pagrupu redu isusu takati one day zvishomanani zvokusvika nhamba yedu kuma something like 8 nhamba or to 90. Ndobva tafamba kuenda. Ndobva tasvika
paka ngekiri ipapo jeni iyoyo ndo yanga iri refu manje because yakatitorera almost 3 days kuti tizosvika kuna Zambezi. Tasvika ikoko takasvika paItuvi patainzi ndo patinoyambukira pacho. Baba wangu ipapo ndo patakaona manje kuti ndo pane ma1 because nhau yakaitika ndeyekuti zo1 muvengi kumasikati kunoku aita ma ups and downs vachiitira kuti magandanga anongogona kucrossa Zambezi. Kusvikira tambonzi January yeyo imbomirai but no food kwete zvokunzi munofungidzira kuti makabva nokupi muzvizive izvozvo because Mozambique ine ma-thick forests. Mozambique ine masango kwete zvokuti kana ukabuda panapa uchienda wakadai unofanira kuziva kuti kana kuri kuti uri kuenda kuout ikoko uri ipapo tenderera utarise kwanga kunogosirako zvokuti ukangoita slight mistake yekuti uri kuda kungoti zvengenuke bhichana unenge uchitorasika. Kune masango yakafanana. Ndofunga kuti akagara paItuvi January yeyo, February, March, kusvika muna April tiriko. Tikazombodzoka zvakare kwakaoma because manguva iyoyo muvengi zvaaizoita ndezvekuti aizviziva kuti uku magandanga anokurosaka vaivhurira mvura kuna Kariba. Anditi mvura iyoyo yozara zvakanyanya ichibatsirana nemvura iri kunaya mudenga. Ende zvandiri kutaura izvozvo zvinozikanwa nemakomuredzi vakaenda nokuda Zambezi. Zvandiri kutaura izvozvo zvinopupurwa nemakomuredzi vakasangana nemasituations iwayo. Pamagurupu redu isusu panga pasina vasikana. Asi gurupu rakazotera mashure vakanga vapo vasikana. Noti nesari rimini kuti kwakusingaende vasikana kwete. Asi pagurupu redu. Uyezve ikoko kuZambia kwatomboita vamwe makomuredzi vechisikana vanga vabva mana Muzarabani mana especially Muzarabani ndo vamwe vazhinji vamaeri nhenikiri ladies vakaenda kupi kuvakakansira kuenda uko. Tosvikako ndofunga kuti takazoyambuka mamuri muna tata kuenda muna April, May, June ndobva takwanisa kuyambuka. Chitaurirwa mbare yegosi varume zvanga zvakaoma. Kana vese vanongoti zvavo kutaura kuti vachida kufananidza kuti makomuredzi vagere zvakamira sei anga vareka kudaro. Vanosekwa nomudzime wenyika naMwari vachivaseka. Because makomuredzi vandiri kutaura kwandiri kuita sekuziva kwandiri kuita ikoko makomuredzi vakatambudzika kuti nyika ine iuye. Zvimwadiya zvacho avaiyambuka nemabhotsika aiwa miti inenge yakakura. Mozambique une miti kakwe miti inenge yakakura so saka vanopana pakati apa handiti vopana pakati paipo vochiita magomba zvokuti kana mugere muchimwadiya ichocho munenge makagara makadai so gumbo rimwe rinenge riri apa rimwe riri apa makachonjomara makatarisana so. Chimwe chaita kura 12 chimwe kuma 18 zvichienderana nourefu hwomuti wacho kukura kwaunenge wakaita. But vanhu vaiyambuka zvakadaro. Ende handina kunzwa kuti pane chimwadiya chakarohwa nenhekiri
nemvuu handina kumbozvinzwa izvozvo kureva kuti Mwari vanga vanochinangwa nekuti vana veZimbabwe vazadzise zvinangwa zvavo. Handina kumbonzwa kuti macomrades vakadyiwa nengwena munhenikiri muna Zambezi kureva kuti Mwari nemudzimi yeZimbabwe vanga vane chinangwa kuti nyika yeZimbabwe isununguke. Saka tayambuka mhiri uku kwakune machallenges zvakangofanana nokwatatiri. Chokutanga kwakusina paunofungidzira kuti apa unoenda kunotaura kuti ndipewo chokudya, hapana, kwakusina. Takasvika pabhesi rakazhoka rainzi rekwakazhoka, tobva tapinda rekwajeki, tobva tabva pajeki toenda pakazhoka. Zvimwe chetezvo but madistances achanenge aripo, kwete kufananidza. Because taiti tikasumuka munogona kufamba distance yekubva fanike zvakaita muno kuenda kunosvika tikasumuka ma 1 o'clock am kunosvika semuHarare muyeme muchifamba. Munongozorora bichana muchifamba. Nokumira kwamunenge muchiita kubva kuMbumbura kuenda kunosvika muna Zambezi munogona kutora almost kana kuti 1.5 weeks kana kuti 2 weeks. Mazvinzwa ipapo make sure kuti munenge musina mvura. Hapana mvura, hapana chokudya, munhu anorarama. Comrade Tafumanei, munhu anorarama. Ukawanzwa kuti munhu afa nenzara, ziva kuti pane mazuva akawandisa mazhinji asina kudya. Right, takabva ipapo, tabva pakazhoka ipapo tinokwidza gomo rinonzi Mapapaya. Zvandiri kutaura izvozvo vanoriziva. Gomo iroro zvarinoreva kuti Mapapaya zvinoreva kuti izvo kana uchirikwira munoenda muchikambaira, kana wakudzika munoenda muchiita zvokusheta muchiendeka zvichiendeka, because hapana imwe nzira kunze kwokukurosa nopariri pamusoro parene, hakuna imwe nzira. Tabva ipapo ndopamunonhanhadza mubani rambuya nehanda rataiti rambuya nehanda. Bani rakakura iroro rinobva sepanapa kuenda kunosvika neri kubhindurawo. Muri mubani imomo mune jiri rouswa, zvokuti hariwanzi tanga tisingade kuti vanga vasingade kuti tiyambuke bani iroro munguva yekuti enemy inoziva kuti vanhu vari kuyambuka nepapa. Mukarika uswa hunenge hurimo unotokukanganisai kana kutotsva kana kudai zvaiita, but hazvina kuita. Then mofamba distance yokufamba kunosvika semuHarare muyeme maakusvika kubhodha reMozambique neZambia, maakupinda muZambia mofamba zvakare distance yekubva sepanapa toifananidza sepapi nepapiko. Ndangoti kunokukwana nekeri kwedu pana bhindurapo tichifananidza zvedu madistances yacho masvika pachifombo. Right, ikokoko kuchifombo ikoko ndokwakugere vakuru vedu vamwe, ende pano zvinhu zvandakaongorora mukupera kunoita munhu. Munhu anomuswe chimuswe chakadai so. Zvandiri kutaura izvi ndinozvitaura nokuti ndo machallenges yataisangana nayo, because vanhu vanga vasingadyi. Ende wasvika kuchifombo ikoko hawaingodya sadza, vaitozviziva. Zvandiri kutaura izvozvo zvinotozikamwa, because once wangodya sadza kutofa ipapo, because ura waidzoka. Chepiri ura wadzoka kudaro, paunodya sadza
unobva watonhekera. Saka vaipa ususu porridge rakaringe mvura chiita sei kusvikira vanyatso unotanga kuzvimba miri wako kuzvimba so kuzvimba right nguva diki kana kuti after a week tanga kuona tumatama kuzvimba so then after all wadaro wotozoona ropa rako rakunyatsofamba zvakanaka wotoona watorikava munhu wakutonyatsokuona kuti uyu chikwadi munhu ndiye nhingi chai wangu uya no zvinenge zviripo. Taigara pachifombo ipapo zvinogona kuita kuti munogona kugara kana mwedzi miri kana mwedzi muripo muchimbofidwa nokuti ndokwakune chikafu. Zvadaro mega nokuzvipira kwenyu kuti makauya kuhondo nokuzvida kwenyu kuti ndimi vacho munotoisunungura ndimi zvakare maizodzoka nokuti ndokwakune dare redu guru remusangano. Vakuru vamwe ndokwanga vari sana Comrade Don Mvuti, vana Comrade Tongogara vaimboende, vanana Meya Burimbo na Comrade vamwe vacho ndanike nana Comrade ekiri Ndangana ndokwavange vari vazhinji vacho vakuru vedu vedare rainzi dare guru. Then motovona makutopirwa maassignment mboendesewo maComrades endesaiwo mabenyu kupi material kuna Zambezi motomboita matrips kana 3 trips kana 4 trips zvichienderana nokuti situation yakamira sei. Then motakura material yenyu apo munenge maane zvekudya munenge muchienda muchibika zvenyu motakura material yenyu muchienda kupi kuna Zambezi muchidzoka munzi achitakura zvinhu so that vanenge vachibvawo kufuranduku vanouya kunotorera papi but mostly papa nevasikana madhefu vanga varipo vaitakurawo zvakare material vachiita sei vachiendesawo kuvanana Letwini vanana Ungai vanana Sarudzai vakawanda. Vamwe vacho handichakwanisa kuvamenshena because handichanyatso kuvanhikira vamwe takukangamwa makore awanda. Vachitakura vasikana ivo vai zvakaoma zvakadaro haanga asina basa nokuti zvii zvandinofanira kunge ndichita vachitoenda vachitamura vachibhusa morari because vaiziva kuti vakomana vabedu kufurandi vari kuita basa. Then zvadaro hazvina kuperera ipapo. Nerimwe rezuva ndiri kurangarira ndiani kouya Comrade uya akauya ndakuda kuvati varairwei kwakauya mabenzi marori aya anga ari machiko mataneji acho ndakuikangamwa. Akauya noti makorokoto make enda kuEast Africa. Ndokubva takwira kumanheru because vaiitira majournalist kuti vanogona kutiona hataiwanza kuenda zvendi mumaskati. Toenda kusvika kumbeya kuborder Zambia Zimbabwe border Zambia Tanzania Malawi inenge yakadai so nekiri yakuenda ku DRC macross makuenda ku Tanzania ukoko maifamba maigona kuita 2 days motikari dzichimbiririka kusvikira masvika ku Tanzania. Mosvika manje munogona kusvika kana kumanheru mostly maisvika kumanheru
not necessarily mean kuti zvanga zviri usual zvaienderana nokuti motikari dzenyu dziri kufamba zvakadini. Masvika ikoko, tasvika ikoko munombozorodzwa kufamba kwamaita nge mamuri motikari mbozorodzwa, then mangwana acho motanga kutoiswa magroups. Uri kupinda mugrupu rakati, kambani ipi, makambani nemaplatoon nemasection nemacommanders vacho vese mopinda. Then mangwana seni chinenge chakutanga kuherereka, makutanga kuita matoitoi. Then from there makuya rehearsals, muchitanga kutanga kuita rehearsals. Then chinhu chavaitanga kuita manje ndechekuti maiti kupolitics muchipirwa orientation yokuti muzive kuti muri kunorwerei, purpose yekuti muve kuTanzania ndeyei, makuudzwa. Then from the, but because my instructor vanenge vakatogarira izvozvo, then from there makuita inonzi general negiri general tactics, yokuti munenge muchidzidza zvese, muchidzidza for almost 3 months muchidzidza. Then from there muchidzidza kudaro munozoenda kuma special courses, kuti unenge wakaenda kuengineering wake specialize 82mm bomb, machibazuka and so forth and reconnaissance, zvese zvozvo munenge mazvinhikira. Inini ndandiri mukambani yechaminuka, kambani komanda wangu ndakumukanganwa pano makore paya kumara. Ndakumukanganwa zvangu. But vabi yangu vandikatrena navo vamwe vacho vari kuNyombo uko variko. Kusvikira after 6 months tapedza, kureva kuti training yedu takatanga muna July August ipapo, mwedzi iyoyo ndikutaura iyoyo. Tikatarisa tinoona kuti training yedu yakazopera muna January, end of January, because February ndopatikazoita pulse out parade yedu, ndobva tazouya kuno kuFrandi. Ipapo maanezita rekuhondo manje? Ndaanozita rekuhondo, ende mazita wainge usingazvitenze kuti ndinonzi ningi, unototenzwa ikoko. Vanotori dai kuri kunzi vanga vachine mabhuku acho, vanotori nemazita evanhu vese vakatrena kuTanzania, vanotori nemazita ese evanhu vese vakatrena munyika dzakasiyana siyana ipo paya, maybe zviri kuaka isi. Saka tauya mazvipa zita manje maunzi comrade ani? Inini ipapo ndakunzi Edman Makasa. Then tauya, takauya munani February, takaita rombo rakanaka, because tauya nguva yekunaya kwemvura, ende rombo iro rakanaka because nguva yekupisa Mozambique haifambike nokupisa. Inopisa zvisingaite nyika iyoyi. Then ndobva tauya February March tirunzira tamuZambia, takudzoka kuno kuya kuZimbabwe tiine jinja, kwete zvokufungidzira. Reinforcement ndobva tauya, ndobva tatanga kutedza zvakare mataingouya namo muye, ndobva tapinda muZimbabwe. Ndofunga kuti ndiri kurangarira kuti mwedzi yatakapinda kuFrandi inini kapinda muna May June, pakati pemwedzi miviri iyo ndobva ndanzi kurushinga, ndobva ndanoonana
ndakasvika kunana Sivangani Mundevere musection yake nana Gomo nana infective vu ndiakaita mbiri kurushinga ndokwatikanosvika tichimwana aripo ana vu ndobva ndati shande zvangu ndiri koko nana section commander wangu anga ari ariko ndauda kumuti kangamwe but ndicharifunga zita rapo ndobva tashanda tiri koko first attack yedu isusu anga ari detachment commander imomo anga ari Mhaka Comrade Morgan Mhaka zita rake kumushanga kunzi Kamwaza anga ainzi Kamwaza because ndakazombo anga Lieutenant Colonel ndobva ndazopostwa tisati ndapostwa kuti tiende kundosanzira kwaGwangwawa ndobva taenda kufirst attack yedu isusu tinofanira kunge tisi takatanga kuatakwa ndizvozvo hatina kuti first hatina kuatakwa ndisu ndisi takaataka takaita ambush ndobva tabudirira ambush iyoyo ndobva taita imwe ambush ndobva tabudirira futi ndobva taita imwe ambush ndobva tabudirira zvakare maidzita panzvimbo papi ambush yokutanga takaisa pamahutwe parodhi inoenda kubhodha kunekiri kwanzi kubhodha hila border hila ndikwakuno kamwe kakembi kavo kangari ikoko saka takaita ambushi ipapo takabudira zvakanaka takarova varungu vakachema then ndobva taenda panekiri takuenda kurodhi inoenda wamakuni ndobva taita ambushi imwe zvakare ndobva tabudirira ndobva tada kuatakwa saka isusu kushifta kwatakaita ivo vakazosara vachisvika nzvimbo iyoyo ndokubva ndandiri musection yasupa section yasupa iyoyo yesupa wacho kuti azoitwa section commander zvakaita akaona varungu vachiuya vari kuuya ndobva papano munekiri muuyu muhombe wese chaizvo saka akamira uku zvokuti vanga vatosvika padyo naye vamwe vemakomuredzi vanga vatobuda saka akanga achitendera nomuuyu ndobva ivo achienda uku kudhamu rokuwa mukununu ndobva atenderera vapira gotsi ye ava kuseri kwomuyu achinyatsokuona kuti avo varungu avo vari kuenda ndobva varununura neshure varungu vakafa ipapo ariwa zvokuti akainda mbiri mukomana yeye supa yeye komredi supa yeye then unfortunately super haana kuzorarama zvakanyanya pano zvaakaita hamene zvaakaita akazoita zvokufa haana kuurawa nevarungu kana kuti akaita kuti tineke ndobva tabva ipapo akazofira kumozambique kuti takatomuviga ndisu ndobva tabva ipapo ndobva taenda paimwe nzvimbo zvakare yandiri kuda kuti kanganwei ikudzita raene asi munhu wandiri kuziva akanga ari akazouya kuhondo mukaona mucomrade anonzi ari simuropa ari apo
panguva yanga asati achiri mwana mudiki panguva iyoyo anga achiri kumusha uko ipapo takatengeswa takatengeswa nepovhu dzedu idzi fortunate enough ndekuti so inini nana comrade Mhaka nana comrade Gomo na comrade Gomo ine nana comrade Masuku takaenda kubase ndobva comrade Sivangani Mudevere ndobva vanzizo endai motaurira povhu kuti takubase saka vakaenda vari vangani vari 2 vasvika kuye ndovakapaona pane doro ndokubva vatanga kunwa doro riene povhu vonwa vachinwa vakufaraka yamba uku vatengeswa kuti vana vakomberedza asvika pana makomberedza asvika nguva iyoyo varungu vakauya nhamba yacho povhu inenge yakatotaurira ndakukangamwa zvangu varungu ndobva vauya comrade Sivangani Mudevere dai anga aripo muropa yeye anotopupura nhau yandiri kutaura iyoyo ari papapo zvokuti ndikazokurifeya dai ndandinofona nhamba dzake maizomuona vakauya mabhunu vai ndobva Sivangani uye ndobva anzi izvo comrade mabhunu vauya paakada kuti ati papari vasvika ndobva muruwa panapa ndobva adona mumwe comrade wacho pavakamuruwa achidona paipa povhu ndobva ati mwanda rakutiza ndobva patiza zvakare comrade akatiza ari ipapo saka Sivangani ndo vakagenda uye anga akuisa pfuti yake mudehwe ndobva azonzi dehwe comrade dehwe ndo pakadaidzirwa nickname yekuti comrade dehwe akaisa tati navo kwete zvokutaurwa nemumwe munhu akaenda kuisa ndobva yatorwa pfuti iyoyo so comrade ipapo tanzwa pfuti yakangoreba maybe 3 rounds kuti kabao saka vanhu vakabva vanguti mwondo kutisa ndobva vaenda ye comrade ndobva atisawo ndobva ndasainwa inini na section commander wangu zvikanzi endai muona kuti chii chamboitika tiri kuti svikei mukarukova ndobva tasangana nepovhu zvikanzi comrade Sivangani Mudevere vapfurwa tikati kuti chaenda kupi information ndiyo yatiri kuda kutsvaga iyoyo nguva iyoyo zvechokwadi takaona kwakaya helicopter 1 helicopter 1 yakangoti ndarara yachitendera ndobva yauya bva yamhara vatora varungu vayo pamwe chete naye Sivangani Mudevere akatorembedzwa tichimuona kuti uyo comrade aenda apfurwa so ndo imwe incident ipapo manje mazuva iwo ndachangobva kucollege pfungwa dzangu dzakatanga kutya kuti ndozvinhu zvaitika zvidai but hazvina kunditorera nguva diki hombe ndichifunga nezvazvo because ndakanga ndatova very courageous ndichiti mumwe wangu kupfurwa kwaaita ndinofanira kusumudzira ndobva mazuva iwayo ndobva ndachinjwa ndobva ndaenda kwaGwangwava ndobva ndasangana na comrade Negiri because ndandiri Peter Negiri knowledge ndobva ndanzi naComrade Munyoro akanga ndianga the late Brigadier General Kananga anga ari aibva kumupfurwa ndobva ndazvanzi zvono ndoda kuti uite assistant wangu saka assistant akangofanira permanent secretary kana kuti secretary anonyora mareports iyo zvinenge zvichiitika kana commander atiita so ndowa ndikagara naye comrade Munyoro yatogara nditaiwirana chaizvo
nakomrade Munyoro kugara naye tiri nausenzera magwangwawa nana Digden svikira Digden wakaita betro nana Batsirai akabva aita incident kusection yavo ukoko bva atourava Digden comrade Digden. Ipapo murari wangu wakanga wakudzikira ndikati komana what is happening what's taking place then nguva diki diki unongozvifunga panguva yacho because munhu wanga uchisangana naye uchitaura mese anonetsa kuti angobuda mupfungwa nguva iyoyo yazvinenge zvaitika ndokubva zvangoperawo nguva iyoyo ndobva ndachinjwa zvakare ndobva ndaenda kusection ya Tom Mabika. Tom Mabika chimiro chake changa chichinetsa kubata nokuti zvehondo izvi zvinenge zvanga zvichimuti ndobva taenda kuno kunana tapina Mamurewa ndobva ndaiswa musection ya comrade Dzoko ndokunana comrade Elias Nguruve kunana Elias Dauke kunana Luke Madzvimbo aiwa kune club ukauko right. Remember comrade Dauke ndimwa anga ari mwana womukoma wa comrade chinoda kufa kana kuti Kaseke ari apa ende also takadzidza tese Batsangurwe but vanga vakakasira kuenda vakaenda kuma 70s. Elias Nguruve anga ari munin'ina wouyo comrade Kaseke uyo akazoshaya zvake asi nyika yakatorwa ari mupenyu. But Luke Madzvimbo unfortunately hatisisinayi vakanga vaenda kuriye vapromotwawo I think pama leadership move kana wave vakanga vari mugurupu rakazoitika raana Badza ndichaitaura saka zvakasanganawo nawo at the same time ikoko ndokwatakarawa hondo pamurewa inini pache zvangu ndakatombogara ndega for almost 5 to 6 months if I'm not mistaken ndiri ndega tarasana nevabi angu tabva pabattle. Titaure kuti battle yakatanga sei? Alright. Chakazira tomusara mamika. Zvakaitika ndezvekuti takaenda paMorris School. Road yokunopinda kwana tichibva mashambanhaka ire ndizve zita racho kuti notanga ndepi mashambanhaka nakiwa takaenda kwaBhora pano chikoro chiri padhuze chiri padyo negomo chinzi paMorris School ipapo ndopatakaisa land mine tinge chitasaseke kudai ndopatakaisa land mine ipapo taisa land mine ipapo yadhuka saka varungu since kunzvimbo ikoko vanga vasingatarisire kuti kwane vanhu magandanga kana kuti isusu varweri vorusununguko zvakavashamisa ndobva vatanga kutresa vatanga kutresa kudaro isusu takamanuvha kubva ipapo ndobva tanokwira mugomo rimwe ranga rakatarisana nemisha yokwana Chiporiro imomo namashambanhaka imomo. Saka tiri mugomo imomo kwakauya mudhara amene kuti aidei mugomo imomo ndina comrade Dauke Guruswa na comrade Mandebvu anova mukoma wouyo wamamuchiti Kaseke ari papawe ainzi comrade Mandebvu. Saka tiri mugomo imomo
mutare uyu akangoerekana asvika takatomuona achikwidza gomo iroro ndobva atosvika sepano nopapa asingatomboona kuti pandiri kufamba pane makomuredzi ndobva anzi naDhauke yesi mukuru akada kudonha so ndobva anzi aiwa musadonhe zvenyu musawe musatye zvakanyanya ndobva anzi ko kanjani makadii zvikanzi tiripo hedu makadiwo achingodedera zvikanzi musatye zvenyu isusu tisu varwere vorusunungu kana mamusingavazive zvikanzi ndosaka taona varungu vari kutsvaga zvokuti vari kungoti mhene kwauya magandanga kunoku ende uyezve ndazonzwa kuti makatosvika apa makaunganidza vanhu vanga vachitaura kuti makasvika uko kwasabhuku chiporiro makaunganidza vanhu kumanheru makaimba zvimbo zvehondo zvechimurenga ndikati ndisu zvikanzi allright zvikanzi saka kunokurutsvageiwo zvikanzi ndangoti regai ndingofambawo nomugomo apa ndikwire zvamugomo mumu kati saka uri mutengesi zvikanzi ayo handisi mutengesi inini nditori kuzapo saka uri memba kaiwe zvikanzi zvikanzi saka woita sei nesu zvikanzi saka handizivi kuti ndingakuitirei chii chondoita manje regai ndonokutsvagirai mangu ndozvaakataura mudhara iyeye ndobva aenda zvechokwadi tichiimba naye ndobva asvika bva atema bhasikiti rake mangu ndobva auya nebhasikiti remangu ndobva atipa ndobva tadya mugomo imomo ipapo zuva ranga rakuenda kuma 3 tichiplana kuti toda kuenda kunoona sabhuku chiporiro because sabhuku chiporiro ndiye akatengesa aenda kunotaurira nyajina ndobva tasvika paya igore ra75 izvizvozvo igore ra75 tasvikapo ndakaenda inini naComrade Mandebvu naComrade Dhauke naComrade Vhivha tiripo 4 inini naComrade Dhauke takagara tiri kunoku tichigara papane chikomo ichocho mendera mechikomo imomo ndoba muno musha wasabhuku vana Vhivha Comrade Vhivha naComrade Nerikiri uyu Mandebvu ndobva vaenda uku kumabvazuva kwomusha isusu tiri uku kudzasi kwomusha tiri kunyasi kwebani ndobva tagara zvedu tiri kutaura zvedu apovha haisi kuziva kuti tauya tatorenga tiri kumirira nguva chete kuti ikakwana tomuita call upon then tozodzwa kuti chii chakaitika nesuro dana varungu ndiani then ipapo takadaro zuva rero akaenda kuma55 kwakatanga kupfuna tumvura pichana tupfuna mbuya tumvura tuye twakunaya ndinzwe Mandebvu kwari ndiwani musoja wendobva ati ndini Rodrick saka vangova padyo sepano nepapo because vanga vachitoonana asi uyu wokwedu uka Comrade Mandebvu vanga asina kunyatsokuona kuti ndiani munhu ari kubva nekuchisangoko because vanga vachiita kudzika nomugomo wanga uno light machine gun LMG ichinhengerishe chigaba iyi mukomana wairo wapfuti iyeyo uye mukomana Comrade Mandebvu iyeyo naye Vhivha wacho vakarudunura varungu ipapo because hapana kwavaenda nako kwakuno chikomo saka pavanga vachiuya napo apa hapana kwavaitizira vakarukwa vese vakarudunurwa ipapo then vakanga vachiuyawo nokuku kunzira uku ini naDhauke akabva angoti varungu avo ndobva tarova varungu mangwana yacho vakabuda paRadio Communique yavaiti Radio Communique
inzi varungu Magananga vakarova varungu vanga vakataura nhamba yavo ndekubva vataura nhamba yevarungu vakafa because varungu vakafa 31 maziva vakaurayiwa ipapo 31 because pavakauya napo pakaadvantaja isusu pakadisadvantaja ivo uku kwavakauya navo zvakareka kwakaadvantaja isusu vakadisadvantaja ivo saka takanga tine mukana wokuvachambuka ipapo musiwo ndo pandikaparadzana novavi yangu taretrita kwakabva kwawedzera tumvura tuye taretrita kwakabva kwawedzera tumvura handitika at the same time maendere atakaita hatina kuzonyatso ini ndanda kuzoona kuti vavi yangu vakafamba sei because ndakaramba ndoenda ndichitedza musha yanga iri munyasi mugomo nyamba vavi yangu vanga vatena vachidzoka ku ini ndakafunga kuti vavi yangu vari kuteera uku tozotenda kumberi ipapo ndo patakaparadzana nevavi yangu taparadzana usiku ihwo ndakatambudzika ndobva ndasvika pachikoro chimwe so uri usiku ndobva ndanokera ticha ndichida kuedza kubvunza kuti because ndo direction yanga retira nevavi yangu ndichida kuedza kubvunza ticha kuti kanjani hamuna kuonawo here Magananga vavi yangu munoziva ticha ndakaita lagi chayakangoti vhure dhoo ndobva ndiona ndobvati nyararai panapa nemasoja panapa nemasoja avo vatesaimone mutende iyi matende aya achitoza nochizeresere kana matende aya masoja iwaya saka imi mienda makadai so masinzwaka ndobva ndatoenda naikoko ndakanangadzwa nziendai kana mukapinda nomugomo umwe fambai makadaro kuseri kumunogona kuzosangana nemusha mubvunza kunokuzo chokwadi ndikutaura chokwadi masoja avo asara but ticha yeyo haana kunge I was very lucky ndiri kutaura chokwadi kuti Mwari vanga vaneni nokuti tanga tine hondo yerusununguko hondo yekusunungura nyika hondo yekusunungura vanhu ndobva ndafamba ndakaedzerwa ndichifamba mvura ichinaya kuseni kwacho ikokoka ndakazosvika pamwe painzi pabhukuraniko pachipfunde ndobva ndasvika ipapo ndobva ndarealiza ndikachiona kuti nzvimbo yeno ndakambopinda nayo ndobva ndagara ipapo ndobva ndanodana ndakaona kamwana ndobva kandidanira musikana ainzi Rozi ndobva auya ndikati Rozi hakuna kumboona here vavi yedu vatikapinda navo pana sikanzi no pamakabva nopana apa pai hapana vatikazomboona chiregai ndikuenda iko kubikira isadza ipapo ndanzwa nenzara because ndadano 2 days ndisina kudya ndobva anobika sadza rake Rozi ndobva adana hanzvadzi yake ndobva auya ndobva anditi imi michifambai makadai ndobva ndasvika pamwe panzvimbo papakati gomo ranga rakadai saka taitarisa Manyika Council kuti iyo iri tichinongedza ku south east apa andi south east tichionongedza kuti Manyika iyo ndobva auya nesadza riye ndobva ndagara ipapo ndobva ati zvino mbasha dzenyidzi ipapo dzakatota mbasha dzenyidzi zvinomata achifunga kuti ndinanyishuwa kuti ndikuwachirei zvadzaita because dzasviba nekatondo pandikamborara ndisina kana chinhu ende ndisina gumbeze varume hondoka hakusi kuenjoya kana kuenda
kunakidzwa zviye zvokuti tiri kunakidzana kana tichitaura kana kutuka vamwe vanhu hondo yakaoma ndobva zvechokwadi ndobva udza hanzva dzake zvati no kuti ndachikumbira kuti ndiwachiri mukoma ava mbasha dzavo hamuna hembe here dzinokwanayo anzi anonzi rega ndobva auya nombasha dzake ndobva handipa dzokuchinja ndobva dzaenda ndobva dzawachwa ndobva dzauya ainzi Rosemary musikana iyeyo ndakazorora ipapo zuva iroro ndakarara nomuhanzvadzi yake mupana yeye tinofanira kunge takazomutora tikatoenda naye kuhondo ndobva tarara tese mangwana acho ndobva ndati shamari ndiri ndega handiri kujairana nevanhu ava unogona kutengeswa ndobva ndatsotoka ndobva ndaenda pabhuku rimwe rainzi kwamusemwa pane zira pane rodhi yaenda kwamusami ichienda kunhenekeri kumhiri kwamutoko kunzi akukanganwa nzvimbo dzacho mhano ikoko ndokwayaenda bva ndasvikapo ndobva ndagara 2 days dzangu ndichiedza kuferefeta ndichituma mayuthi vachinditsvagira makomuredzi kuti ndivenze kuti vari kufamba vari kupi ndobva ndavashaya. To tell you the truth, ndakapedza inenge 5 months ndobva ndaenda kumwe kwandakasangana nesituation yekuti ndasvika ikoko mangwana yacho ndakudzoka ndanzwa kuti makomuredzi vanga vari kudivi rokuti takuenda kuti tichitarisa kuti nyadhireyo ameno zvinongoita kana zvipuka zvesango zvine saini yazvinopa kuseni kwekumakuseni ndakapfumawo ndobva ndaenda ndichibva pamushambi ndobva ndayambuka gomo ndobva ndakwidza gomo ndobva ndakuda kuti papano uku gomo saka munyasi mugomo rokuku kwakune kakova pamhiri apa papano ruware rwakakura. To tell you the truth, ndichipupura pamberi paMwari chishamiso chakandakaona ipapo zvakatondishamisa. Kwakauya gudo ranga rino mwana waRene rakachema ndichifamba ndine nharo dzokufamba ndichiti nda kusvika uko ikoko gudo iro rakachema kusvika rakuita machemero mamwe rakaita kuchojomara kamwana kacho kachitamba so rakasvika kubata rushaya rakanditarisa so richichema ndobva ndatini izvi shamisa izvi zviri kumboreva chii aiwa ndimbogai ndimbomira ndobva ndamira zvangu ndakamira paside poka road kanzira kacho kakapatsa kadiki kaipinda nepakati pemakomo ndobva ndamira paside apo ndikati ndoda kumboona kuti chii chiri kumbotora nzvimbo ndobva kudorire kuma9 here takuenda kuma10 ndobva ndaona kamwana kacho kanamatira rakufamba chikwidza mugomo ndikati ndofunga kuti kwaraiti ndobva ndafamba pandiri kufamba pai ndichingoti pedze makomo iwaya ndakupinda muminda papa nokakomo kakari uku kwakune bani uyezve papa nokarukova kakaripo ndikubva ndati rega ndiendeno papa pari kuya mubhomba pane vana vari kufudza mombe apa ndobva ndaenda ndichisvika ndichibuda mukabani aka ndichitarisa kakomo nditoona varungu vari kubuda vari kudzika mukakomo vanga vakaambusha vari kudzika mukakomo so vari kuenda uko. Saka ipapo ndamukati mekuti ndakupinda mumombe varungu ndobva vandiona
vakaona futi ndobva vaidentify kuti uyo igandanga uyu aiteri kwakauya maherokopta kani ndakangoti nzve ndobva ndapinda mukakomo ndobva ndano maherokopta akazouya ndapinda mukakomo kai ndobva ndapinda panokabako ndakanogara kudai so saka panokamuti kakanzvera kusvikamo zvokuti kwese uku ndaiona asi ari uko anotosvika apa asingamboona kuti pano munhu panapa ndobva ndagara ipapo maherokopta akatenderera vana vai vakashiftwa ipapo vachinzi taona gandanga panapa vakaenda kupi vakaendeswa kumba uku vachinzi panapa panogandanga ava masoja vamwe vabloka road panoka road kakari uku kwandikanda yambuka ndichikwira mugomo vanga vabloka ndakaswera ndiri ipapo ndakazobvapo kwatoti nzva ivo varungu vaenda ndobva ndasvika pamusha wanzipo kwani but mayouth vanga varipo vandichiri kuremember one of the lady ainzi Beatrice paimbosvika nana Dhauke ndobva ndabvunza ndikati kanjani kuno kumaComrades kanzi no maComrades takapedza kuona dzangu apo ndandano almost a month ndichitsvaga ndobva vasikana vai vataura vati ko zvinondoita sei zvikanzi dai mambofamba muchienda kuri kunonzi kuSt Paul's here somewhere chiita sekuti kunobva mufana weJaffrey's kuyewe kwana St Paul's ikoko kune chikoro chinonzi St Paul's dai mamboenda kuenda ikoko because maComrades vaimbotaura kuti tinoenda uko vana Robson ivavo ndobva ndafunga ndikati regai ndimbofunga kuti ndingaite sei ndobva ndafunga kuti ndiende mwoyo wangu ndobva wandirambira ndobva ndangoti bvei pamusha iwoye zuva ranga rakaenda kuma 33 vandakurosa road kwaya ndiri kuti kurose road iyeye motikari dzemasoja dziri kutodarika dziri kuenda kupi kwaMutoko ndobva ndafamba ndiri munyasi mezvikumakomo izvozvo ndofamba ndobva ndasvika pachikomo changa china miti saka ndakapinda nechikuku kwachene ndichiita chekuteedza kudai so zvokuti varungu vanga vari apa havana kuona ndobva ndasvika konogara munyasi mechikomo ichocho ndakatarisana nomunda so wanga uchirimwa so ndobva mai vapo nababa vapo vanga vachirima munda imomo ndobva ndavadana kuti uyai kuno ndobva vauya zvavo mai vai vanga vakanga vakatereka nhiriki yavo chibage chimhiri chavanga vakatereka chinenge chibage kana kuti chii ndobva vauya ndobva takwazana saka panguva patikakwazana paipa ndobva nditi vakuita sevari kushamisika kuti chii chiri kuitika zvikanzi ko zvino papa mamboona here mwanangu kuti mugomo muno masoja umu takatarisana nechikomo ichocho unyasi kwacho kuso zvikanzi mamboona here kuti mukati mugomo muno masoja ndikati mauya zvikanzi mauya nokupi ndikati ndauya ndichideva nokupi zvikanzi that's why vasina kukuonai masoja ari mugomo avo ndobva ndatovaona so ndikati zvina basa rese garai ndobva ndatora pfuti yangu ndobva ndaiita sendine ishafa ndobva ndaenda kunorima navo ndakurima navo ndichirima zuva reri rakutoenda kuma55 ndobva kumura mombe dzavo ndobva nditi ko zvino maakuita sei mwanangu ndikati tendei kumba ndobva tafamba kubva tasvika kumba kwavo kusvika kuye ndobva vabika sadza mai ndobva vadya vakubvunzurudza ndimi ani zveri kuna kuti noziva ana comrade Robson kati ana Robson vacho ndiva ndoshanda navo ana Dhauke kati ana Guruswa saka imimi tasingakuzivi ka imimi tasingakuonei ndikati ndandiripo wani ndomaziva
vachirevera kuti kumamisha kwavo pavaendera kumabhesi ikoko ndokwavaioneka. Zvakanaka ini ndakutoti inina amai zvakaoma zvinhu izvi. Inini kwandinobva kurefu kumusha kwangu asi ndakauya kurwira kupi kuno Hondo. Zvoreva kuti handina kana ndakatsenwa kuti ndirwire vanhu handina pangu pandinira kurwira kuti apa pamuchapa mai vangu nababa vangu. Imimi zvandasvika kunoko ndimomutori mai vangu nababa vangu. Kana zviye munobva kupi? Ndikati kwandinobva kurefu.
taigara mumakomo mumakomo yehondo aiva taimhanya takabatesa tichichingira Zimbabwe taigara mumakomo mumakomo yehondo aiva taimhanya takabatesa tichichingira Zimbabwe vakomana vasikana magori mumakomo aiva taimhanya takabatesa For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.